mwedzi uno wazvita tine mwedzi miviri pagore yamunogara muchitoziva kuti shoko remwedzi iwoyo rinenge richiti kudini. Hamutombofaniri kutombobvunza. Saka mwedzi uno mwedzi wechinyi? Hongu, mwedzi wazvita, mwedzi wokutenda Mwari. Takatova neshumiro yatakatenda Mwari pamusangano wedu wevafudzi, asi muna zvita tinoita shumiro dzokungotenda Mwari mumasangano edu. Mazuva acho chaiwo anosiyana siyana nemasangano edu, mumasangano edu imomo, asi ndinovimba kuti kwamuri ikoko matova nezuva ramakatsaura kuti ndo pamuchange muchitenda Mwari. Zvakakosha kuti titende Mwari, uye unotenda Mwari zvichienderana nokuropafadzwa kwawakaitwa naMwari. Ndo matendero aunoita Mwari iwayo. Paunenge uri kutenda Mwari, vakatirayira kuti tinofanira kuenda nemipiro yedu yokutenda Mwari, toenda nayo kumba kwaMwari. Unofanira kupa mupiro wako wokutenda Mwari. Hapana kutenda Mwari kwaungaita kusina mupiro waunenge uchipa. Mupiro wokutenda Mwari wakakosha. Unofanira kugadzirira, wogadzirira kuti uchapa mupiro wakaita sei. Uri kumupa kuna Mwari, hausi kupa kumunhu. Rangarira kuti Mwari vakatumira vapiri kuti ndivo vanogamuchira mipiro yavo. Zvino musangano ravo Mwari vane vanhu vavakatsaura zvekare. Mumasangano atinopinda, mufudzi ndiye unotungamirira, ndiye unogamuchira mupiro inopiwa kuna Mwari. Saka paunenge uri kupa, hausi kupa mupiro kumufudzi. Aiwa, unofanira kubvumira mweya vaMwari kuti vakubatsire kunzwisisa shoko raMwari. Usashandisa pfungwa dzako uda kutsvaka kunzwisisa shoko raMwari. Shandisa zvakanyorwa mumagwaro, ndo anofanira kutungamirira kuti unzwisise zvinhu zviri kutaurwa naMwari. Hongu, kana uchida kutsvaka kunzwisisa zvinhu zvomunyika, unogona kushandisa kumusoro wako, asi kana wakuda kutsvaka kunzwisisa zvinotaurwa naMwari, zvinodiwa naMwari, zvinofarirwa, zvinofadza Mwari, unofanira kutarira mushoko ravo. Togona kutarira zvimwe zvavakaita. Ndivo vakaronga kuti ruponeso rwako rwuye rubve pakuroverwa pamuchinjikwa kwaJesu nokuvigwa kwavo nokumuka kwavo. Hapana pfungwa dzingagona kufunga zvinhu zvakadaro, uye kuti Jesu vaifanira kuzvarwa nemhandara. Hapana munhu aigona kuronga zvinhu zvakadaro, asi ndo marongero avakaita iwayo. Saka unofanira kugadzirira mupiro wako wokutenda Mwari, woupa mupiro wako wokutenda Mwari. Unofanira kubuda mumwoyo mako uchienderana nokuropafadzwa kwawakaitwa naMwari. Kana ukazviudza uchiti handingapi Mwari mari yakawanda kudai, yakawandisa,
zvinoreva kuti uri kutsvaka kuti mwari vakuropafadze zvishoma. Unoda here kuti mwari vaite kuti upenyu hwako hunge huri hwezasi zasi? Inini chinondifadza kupa mwari zvinhu zvikuru, ndo zvinhu zvandinokoshesa izvozvo. Zvakakosha kuti ugone kuitira mwari zvinhu zvikuru, usangotsvaka kuitira mwari zvinhu zvidoko doko. Ramba uchingokura, uchingowedzera, uchinakidzwa nokupa mwari zvinhu zvikuru, nokuita zvinhu zvikuru muimba yaMwari. Uye usapa mupiro uchitarira kuti musangano mako munodiwa chii. Unofanira kupa zvichienderana nesimba rawakapiwa naMwari. Ndo mapiro aunoita. Hautariri kuti chiri kudiwa musangano chii wopa ichocho. Pano mumwe wakambondibvunza rimwe makore akawanda apfuura, wakauya achiti aida kupa, saka akandibvunza zvikanzi chii chiri kushayikwa musangano renyu ndipe. Ndobva ndoti hapana chiri kushayikwa. Iye akashamisika. Zvikanzi ndiri kureva kuti ndanga ndichida kuti ndikubatsirei pane zvimwe zvinhu zvinodiwa musangano. Ndikati hapana chatisina, zvose tinazvo zvese, uye tinotori nemari yakawandisa. Handina chandofunga kuti tiri kushayiwa musangano. Saka zvino munhu wakadaro unogopa sei kana anga achida kungopa zviri kushayikwa musangano? Haupi mwari nokuti vane chavashayiwa, unovapa nokuti vakakurayira kuti upe. Iwe uri wavo, saka vape zvibva pamwoyo pako, uchivatenda kuti vakupa mukana wokupa. Ndo zvinoita mwana waMwari izvozvo. Anofanira kunakidzwa nokupa muimba yaMwari. Imba yaMwari inofanira kumba Mwari mufanira kugara muine zvakawandisisa. Hatifaniri kutsvaka kungoti zvinoshayikwa, kungopa zvinoshayikwa chete. Tofanira kututira zvinhu zviwandise muimba yaMwari. Saka funga nenzira Mwari yavanoda kuti ufunge. Mwari ngavakudzwe saMwari. Saka mwedzi uno mwedzi wekutenda Mwari. Saka uchange uri mwedzi unoshamisa, kamudzirira mupiro wako wokupa, uye ngauve mupiro unokufadza, unokunakidza kupa Mwari. Unofanira kunakirwa uchipa mupiro iwoyo. Wakambofungawo here kuti kuda musangano renyu? Wombofunga kuti chii chawakambopa? Wochironga gwendo rinoti ndoda kupa zvisati zvakambopwa nomumwe munhu. Woti ndoda kupa zvisati zvakambopwa nomumwe munhu musangano rino. Unofanira kuzvitsaura. Ipa Mwari nenzira inoshamisa zvisati zvakamboitwa nomunhu. Vamwe venyu mukasagona kuzviita iko zvino, asi unofanira ndo inofanira kuva vavariro yako yokuti uchaitira Mwari zvisati zvakamboitwa. Ndo zvazvakaita Soromoni. Wakaronga kuti wanga ari kuzoitira Mwari zvanga zvisati zvakamboitwa nomumwe munhu. Mwari vaingoda kuti panopisirwa zvibayiro panongourawa chipfuwo chimwe chete, asi Soromoni wakauya akauraya zvipfuwo churu. Mwari vakatomushanyira usiku ihwohwo zvikanzi chii chaunoda kuti ndikuitire? Zvinoshamisa handiti ka? Ita zvinhu zvausati wakamboita. Saka shagadzirira kupa mupiro kudya chidyo, asi tichigadzirira kudaro tichaimba kambo. Patichiimba saizvo ndoda kuti munyatsoteerera mashoko acho. Tine kambo katakaimba nezuro tichinamata, zvakaita kuti ndifunge tichikati dziyo dzatinoimba idzi tichirumbidza Mwari. Zvaizofadza chose dai munhu wese
kutevera mashoko atiri kuimba iwayo achateereresa anonakidza awo asimbofungisisa mashoko iwayo atechiimba kuna Mwari. Uimbe somunhu ari kunyatsonzwisisa mashoko iwayo. Mashoko aya mashoko okurumbidza Mwari nokuropafadza Mwari nawo. Sezvotaura nebhaibheri chinzi ropafadza Mwari wemweya wangu nezvose zviri mandiri, ropafadza zita ravo. Tikada kuti tiimbe kambo aka nyatsoteerera zviri kutaurwa mukambo ikaka. Saka vanotibatsira pachidyo tigadzirire iwo. To knowledge exhaustless, you are God forever. Lord, you are the governor over all government. You are the chief ruler. Oh, the glorified Christ. Yes, you are. Bought and rent of God. Just God of mercy, you are the awesome God of justice, and you're truly contestable.